Blessed is the hand that gives than that receives. Mangwanani akanaka ndinokugamuchirai kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tatsuka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Chekutanga ndinoda kungotenda kune avo vose vakanzwa nyaya yemwanasikana uya aiti iye she is 7 months pregnant but hapana kana preparation kana chekudya chaiko. Saka ndinoda kutenda kune avo vose vakauya kuWhatsApp then vakabva vaofa rubatsiro kumwanasikana uyu. So pane mari dzatakareceiva izvo zvamuri kuona pascreen ndizvo zvaakakwanisa kutenga. If there are people out there who are still willing to help this young lady, please do not hesitate. You can come to my inbox towana kuti mwana uyu angabatsirikana sei. Rekaiti vatapinda confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo mukomanashi, please hide me when you post. Inini ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vedare kuti ndozvifambisawo sei. Inini ndiri mukadzi akaroorwa, asi dambudziko rangu nderekuti pose panoshanya vamwene vangu kumba kwangu handikwanise kurara. Ndinongorara ndakasvinura, hope dzinenge dzichiramba kubata, asi kana ndikada kutaura nemurume wangu pamusoro penhau iyi ndinofa nekurohwa. Zvinhu izvi zvakatanga ndichangobva mukupinda mumusha umu. Zuva randapembererwa semwenga, handina kana kukwanisa kurara. Ndaingorota ndichimhanyiswa navamwene vangu. Kana huri umhandara chaiwo, ndakazotoita zvekubvisirwa umhandara hwangu musango nemurume wangu nekuti vamwene vakaramba kuti tipiwe imba yedu yekurara. So takazoita almost 2 months tisingabvumidzwi kuita semurume nemukadzi, but at the same time vamwene vangu vaitaura kuti muroora uyu ingomwa haazvari. Vana tete ndivo vakazoti kwandiri, muroora ungazvara sei iwewe usiri kusangana nemurume wako pabonde? Saka chiitai sevanhu vakuru mobva maita plan sevanhu vanodanana. Saka inini nemurume wangu takazotanga kunosangana musango, asi zvaiva zvakaoma nekuti vamwene vangu vaiita zvekutifudza chaiko kana kuri kunzi tabuda tose inini nemurume wangu. Ivo amwene vaibva vatora zambia ravo vobva vati ngatibudei tose, but pandakazobatira pamuviri pakataurwa mashoko akawandisa zvikanzi navamwene muroora uyu akauya nemimba yake. Inini ndakati kwavari, wani ndaiva mhandara yakakwana, but havana kana kuda kuzvibvuma. Vakabva vati zveumhandara hwenyu zvinozivikanwa nemunhu akabvisa umhandara hwacho, nekuti pamakabvisana umhandara makadii kuuya nezvinorakidza kuti umhandara hwabva. Nyaya yacho yakazongopera, but mimba yainge yabatira yakazongobva yega at 3 months. Yakati yava kuda kupinda mu 3 months ndakabva ndatanga kubuda chimwe chinhu chewhite kuzasi kwangu. Chinhu ichi chainge chakaita kunge chiruva, but pachakazopora ndakamuka ndichinzwa kuti panapa handisisina kuzvitakura, nekuti ndaisiti kana ndikangomuka ndaitanga nekurutsa nekudzwa dzungu, but that day zvakangomuka zvakapera zvose. That same month ndakabva ndatotanga kuita manormal periods angu. Fast forward paXmas yadarika iyi vamwene vakauya kuzotambira Xmas kumba kwedu, but ndakazorohwa nemurume wangu mushure mekumuudza hope dzandainge ndarota. Zvakaitika ndezvekuti dzakati dzava kuma 4 am ndakabatwa nezidzikirira ende ndaitonzwa voice richiti nhasi tinovhara mweya wake. Ndakabatwa nedzikirira kudaro ndakatarisa paheadboard yemubhedha wangu ndakabva ndatoona paine kamwe kazizi kainge kakaita kadiki diki. Chizizi chacho chainge chakaita sechimwe chizizi chinonzi chizizi mabori. Pandakamuka ndainge ndakatozvidzipa pahuro. Saka murume wangu paakabvunza kuti ko ichi ndochiko chauri kuita uchizvidzipa, ndakabva ndamuudza hope dzangu, but akabva atondirova nembama zvikanzi iwe zizi rinozongoonekwa nekuti amai vangu vashanya pano. Hama dzangu iniwo handichazivi kuti ndoitawo sei. Apa ndine nhumbu, but nhumbu iyi ichiri diki. But murume wangu akatoudza amai vake, yet inini ndainge ndakamuudza kuti sezvo ndakamboita miscarriage kumashure uko ngatisaudza vanhu kunyangwe hama dzangu chaidzo. But takati takagara, iye akabva angoti kuna amai vake, amai muroora wenyu ane nhumbu. Ivo vamwene vangu vakabva vangoti ko munhu vani anoita nhumbu isingaonekwi? Chava kundinetsa ndechekuti after vaudzwa zvenhumbu iyi ndava kurota Mazizi. Mukomanashi ndiri kukumbirawo minamato yevamwe mugroup because I cannot lose another pregnancy. Ndiyo yanga iri confession yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera.
Hanzi happy new year mukomanashi, happy new year kune vateereri vose. Please hide me. Inini I am that lady wekutorerwa murume wake nefriend yake ndikabva ndasiiwa ndiine nhumbu. If muchiri kurangarira my story, I am back again. Inzwaika zvakazoitika. My husband came muna December kuzondiona and he told me kuti ari kundida back. Inini ndokubva ndati hazviite, and iye akabva ati do you think kuti ndingavaka musha here nemunhu uyu? Munhu uyu handimutrust, haisi type yekuvaka musha. Then akabva aenda akazouya zvekare, but akauya nefriend yangu kuzondiona. Ndakabatikana zvisingaiti but my husband akabva atanga kundiudza kuti since morning handina chandadya, kumba kwacho hakuna kana kusukwa ndiro dzemadeko. Achindiudza kudaro apa friend yangu iya yainge iripo. Then she got upset. Then akabva ati nyaya dzenyu dzisingaperi dzakaita sei? My husband then replied ku friend yangu ndokubva ati ndiri kuda kutaura nemukadzi wangu, so if zvichikubohwa enda kumba, ndinoda kumboona mukadzi wangu. Then friend yangu iya akabva anyarara, tikatanga kutaura zvose ndokubva tadzokera paya. Then December month end my husband came again. Friend yangu ndokuteverera paya, ndikaendeswa kwa doctor for check up. Ndapedza paya, then my friend ndokubva ati ndinoda kuenda kumba, nyaya dzenyu hadzipere. My husband replied ndokubva ati enda hako kumba, ndinoda kumboona mukadzi wangu. And she said handisi kuenda kumba. Then my husband ndokubva ati mukadzi wangu ndakusuwa ufunge, haudi here timboenda kumba timbonoonana nekukudza mwana? You know I said yes, let's go. And then my friend got upset. Then my husband ndokubva ati inda kumba netsoka ndinokutevera. So amai vefriend ndokubva vafona vachiti vari kusvika vanokumbirawo mukuwasha avaperekedze somewhere nemotikari yake. After that my husband ndokubva ati kushamwari yangu, iwewe chiinda kumba nekuti amai vako nababa vako sezvo vakauya kumba, inini ndikuda kumboenda kunoonana nemukadzi wangu uyu because ndinomuda. Then friend yangu akatsamwa ndokubva aenda kumba netsoka. Inini ndokusara paya nahabi paya, ndokugara hedu paya apa ambuya vatsva natezvara vatsva vainge vakangomirira mukwasha wavo, but haana kuzodzoka. I hope kuti ipapo mapanzwisisa. So we went there another day with my brother, vachimuudza kuti nhumbu iyi inoda support. Then my husband ndokubva ati mukadzi wangu ndinomuda, ndinoda kuti adzoke kumba. So ndanga ndiri kutsvaka mari kuti ndiuye kuti ndizomutora because ndinomuda. Pari zvino vedare ndiri kukumbirawo any advice please. I don't know kuti what is going on. Ndodzokera here kumurume wangu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, hide me please please. Inini ndiri baba vane mwana umwe chete, ndine mukadzi asi ndine mafeelings nevanhurume. Nyaya yangu yakatanga so, ndakaroora mukadzi wangu tikaita mwana. Zvadaro ndakazosangana nemumwe mufesi, handinyepi kwandiri mufesi uyu ndakaona kuti ainge akanaka, ari handsome. Zvinhu izvi zvakatondityisa nekuti ndakanzwa mamwe feelings andainge ndisati ndambonzwa. Takangomhoresana iye ndokubva aenda hake. Ndakazosangana naye mutown zvekare ndokuzopanana manhamba paya, ndokubva tatanga kutaura. Iye akabva ati anondida, inini ndikabva ndati neniwo ndainge ndakakuda kubva kare. Ndokuzosangana kuloji zvedu takaita zvatakaita, but ndakanyatsonzwa kuti ndainge ndamufila. Kubva ipapo mukadzi wangu handichina kana basa naye, zvangovawo zveapo neapo. Please help me. Ndomuudza sei kuti inini ndiri munhu anoda vanhurume, handina kana chandinofila paari. Ndichatevererawo mucomment section. Vaya vanoti namata zvichapera, veduwe muchiona ndichizouya pachaunga kudai ndakanamata asi hapana kana zvazvakachinja. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haiti. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please post for me makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 32 pakuberekwa. Ndine mukadzi nevana vaviri. Ndinoitawo basa rekutakura shuga ndichienda nayo kunze kwenyika. Pandakatanga basa iri ndaive ndisati ndaroora. Pandinobuda kuenda ndinotakura vanhu mutrack kuti ndikwanise kuwanawo zvimari. Ndinosangana netype dzevakadzi. Ndakazoroora mukadzi ndokubva ndaita vana vedu ndichishanda kudaro. Then rimwe zuva ndakasangana neumwe
mukadzi aenda kuSouth Africa ndokubva ndamupa transport. Zvadaro ndakaenda naye ndokubva ndamupfimba ndokubva abvuma ndokuzosangana naye musi iwowo. Takatora nguva rudo ruchitsva zvekuti kumba ndakanga ndava kuenda kana ka2 pamwedzi ndichiwandira kugirlfriend. Ndakazotangawo kuona vamwe vakadzi vakanaka kusvika magirlfriends angu ava 6 vose ndaiita bonde ndisina kana kudzivirira. Nyaya yakazotanga ndava kurwara ndokubva ndanzi nachiremba ndainge ndava neutachiwana ndikabva ndaiswa pachirongwa. Nyaya yangu yakadai, ndaudza sei mukadzi wangu kuti izvi ndizvo zvavapo nekuti inini ndiri kungonwa mapiritsi iye asingazivi. That is really bad mukoma. I think kuti amai guru she has the right to know kuti izvi ndizvo zvavapo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukoma nashi, please post for me as Heidi. Inini ndiri mukadzi ane makore 32. Ndinoshandawo mubhawa ndichitengesa doro. Panakatanga kushanda ndainzwa kuzvishora, asi nekuda kwevana vangu ndakashingirira ndikashanda kwemakore anosvika 2. Rimwe zuva inini naboss wangu takaronga kuunza vaimbi mubhawa kuti tikwanise kuwana mari nekuti maclients ainge ava kuita mashoma. Musi weevent wakasvika takaita mari zveshuwa vedu we. So ndakazoona umwe murume uyu ainge akanaka ende ndakabva ndamuchiva. Saka ndakazotanga kumuitira maactions zvekuti iye akazosvika pakundikumbira phone number dzangu. Takachinjana namba paya, then akazofona ndava kumba akatanga kundipfimba. Inini ndakamubvuma asi ndakatora nguva ndichiramba ndisati ndamubvuma, asi ndaingoita zvekunyepedzera kuti anyanyise kundida. So ndakazomubvunza zvekuti une mukadzi here, iye akabva ati haana. Inini nemurume uyu tadanana kudaro taidanana zvekuti vanhu vemuraini vakazonosvika pakuudza mukadzi wake. Then mumwe musi murume uyu akauya kumba ndokubva taita sex. Chakandinetsa inini ndakazotanga kubuda ropa zvandaisanzwisisa nekuti ndainge ndichangobva kupedza mazuva angu. Ropa iri rakaita mwedzi richingobuda, so handichazivi kuti ndodii nekuti ropa iri rikatanga kubuda ndinotoita zvekupfeka mapampers chaiwo nekuti mapedzi haachatoiti. Please help me kuti zvinhu izvi ndingazvipedza sei. Ndichatevererawo macomments enyu. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Heidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukoma nashi, please hide me. Inini ndiri musikana ane makore 22. Pakuzvarwa ndiri ndega, but ndinorara nababa vangu, ndivo mukomana wangu. Nyaya yakatangira pakuti ndakati ndabva kubasa rimwe zuva ndokubva ndasvika kumba amai vainge vasipo, baba ndivo vega vainge varipo vachiona TV. Ndakavasweresa inini ndokubva ndaenda hangu kurumu kwangu kunozorora. Ndakasvikako ndikangozvikanda pamubhedha nekutobatwa nehope. Ndakati ndiri kuhope ndakabva ndatanga kurota ndakarara nababa vangu. Pandakazopepuka ndakaona vakashama vachiti, mwana wangu ndinoda kuti ugozivira murume pandiri. Ndakashaya kuti vari kuti kudii ndokubva vatanga kurara neni, asi inini ndainzwa kuti ndainge ndisina kana simba rekuramba. Kubva ipapo vanongouya chero pavadira, kunyanya kana amai vangu vasipo, but inini ndava kutonakidzwa nazvo. Asi kana ndikatarisa amai vangu ndinorwadziwa, saka handisi kuziva kuti zvinhu izvi baba vari kuzviitirei. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Heidi, asi inini chishuviro changu ndechekuti one day ndizombogara nevanhu ava vanoenda kunotora mishonga yavo yakaita sei yekuti mhiko unonzi unofanira kuvata nemwana wako musikana, kuti zvinhu izvozvo paunenge uchizviita unenge uchinzwa sei. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi mamuka sei. Nhasi ndiri kushandisawo ghost account. Ndine makore 30. Ndinogara kuno kuNorthern Cape. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakauya kuno mugore ra2019. Zvadaro ndikabva ndatanga hangu kushanda mushop. Then gore rakatevera ndakazosangana nemurume uyu tikabva tatanga kudanana zvainwisa mvura, asi akazongochinja from nowhere. Akabva atanga kundirova kusatenga chikafu apa ndainge ndakazvitakura, uyezve ndainge ndava kusashanda nekuti ndaigara ndichirwara nekuda kwemimba iyi, zvekuti iye akazosvika pakuti inini handigare nemurwere. Kubva ipapo upenyu hwakabva watanga kuoma zvisina kana ani zvake akamboona. Ndaiti uku nzara, uku kurohwa kana chekudya shuwa rainge ratova dambudziko, chero chekupfekedza mwana ndainge ndisina. So ndakazosvika pastage yekuti ndaingoti wese anenge andisekerera ndobva ndatanga kumuudza dambudziko rangu kuti ndikwanise kurerukirwa muhana, nekuti ndainge ndangova munhu wekuti ndaigara ndichingochema. Asi
asi Mwari vakazopindira nekuti ndakazowana rimwe basa, but mimba yangu yainge yatova mu8 months. So ndaitoenda kubasa kuya ndichiita zvekuviga dumbu rangu kuti murungu wandaishandira asazviona kuti ndine pamuviri. Ndaitoita zvekupfeka mazihembe mazi oversize nekuti ndaida kuzotengera mwana wangu tunhu twekuti azoshandisa, but ndakazomiswa basa ndasarirwa ne2 weeks kuti ndione mwana wangu, mushure mekunge murume wangu anovaudza varungu ava kuti inini ndainge ndakazvitakura plus godo chairo, nekuti murume uyu aiva nehutsinye. Iye aitozvirova dundundu kuti inini pasi rose ndini munhu ane hutsinye zvisingaiti, handina kana tsitsi nemunhu, uye kamari kandaitambira aitokada kuti ndimupe kana ndikaramba aindirova zvisingaiti ndichinzi uchadya nhoko dzezvironda, inini ndinochepesa. Wachepa manje, waivhaira usati wava kugara neni, zvino ndakakugona. Inini ndaisatombokuda kana kamwe chete, ndaida kungokuitisa. Ndaiudzwa mashoko ose awa anorwadza zvekuti muviri wangu wose waitogara wakazvimba neBP, asi wekuudza kana chekuita pakanga pasina. Sorry mukoma nekurebesa nyaya yangu. Zvadaro ndakasvika pakuzopona mwana wangu, zvinhu zvainge zvakaoma uku chihure, handikwanisi kana kuzvitsanangura nekuti izvozvi ndichinyora kudai misodzi iri kuyerera. Murume akazosvika pakuenda kunova kwaakugara izvozvi kure neni, apa haachengeti mwana wake. Ndakazotanga kushanda mwana ava ne4 months until now, mugore radarika iri tiri muna March. Akabva anditi ndiite move on ndisachitarisa zvake nekuti anoti akanga awana mukadzi wemuno. Ndikabva ndati zvakanaka ibaba. Zvadaro after 2 months ndakabva ndadanana neumwe munhu, iye handizive kuti akazozviziva sei kuti ndainge ndaita boyfriend. Then pasina 2 days akauya akatanga kundirova akati hauna munhu waunofanirwa kuvata naye kana kufambidzana naye kana inini ndichiri mupenyu nekuti ndakaita mwana newe. Vemunharaunda yandiri vakatomupa mhosva kuti ndiwe wega wakatisa mukadzi, pamusoro pazvo hauna kana chaunomupa, chirega mukadzi wako aito move on sekutaura kwawakaita. Iye akabva ati aiwa kwaiva kutamba. Vanhu vose vakabva vati ko kuchengeta mwana wako unoregererei nekuti mwana uyu ari kutambudzika iwewe uripo. Iye akabva ati ndichadzoka kumhuri yangu ndobva ndazvigadzirisa zvese zvinodiwa. Zvese izvi aingova manyepo hake. Iye akabva angodzokera kwaaigara. Then after 5 months ndakazonzwa kuti mukadzi wake waaigara naye wemuno aitova nemimba yainge yava kuda kutozvarwa, uye unhu hwake hwekusachengeta mwana hauna kana kuzombomira. Then inini neboyfriend yangu taive tisina hedu kurambana. Kusvika izvozvi dambudziko, boyfriend yangu yava kuda kutondiroora. Kwese kuhama dzake vanotondiziva, asi baba vemwana wangu vava kuti ndava kuda kudzoka kumhuri yangu ndachinja. Ndakamboti zvimwe kuda kutamba semazuva ose, asi vatori serious. Vakauya vakatanga kukumbira sorry yekundirwadzisa kwose kwavakaita kubva pakutanga, zvese nekuda kutanga kuchengeta mhuri yavo. Hanzi ndaifurirwa nanhingi mazita evanhu vaimufurira akandiudza. Zvino handichaziva kuti ndodii nekuti baba vemwana wangu ndinovada, uye boyfriend yangu ndinoida zvekare. Ndibatsireiwo vedare kuti ndodii, ndoenda kunani kana kuti ndongosiyana navo vese zvangu, nekuti ndava kutofunga kuenda kumba pasina kana wandinoudza nekuti musoro wangu wava kutotenderera. Ndibatsireiwo mukoma, asi kana mava kuverenga nyaya yangu mundizivisewo zvimwe ndingabatsirikanawo. Vanotuka chimbomirai makadaro, ndatenda zvangu. Pari zvino ndombomirira pano ndichimbonzwawo pfungwa dzevanhu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haiti. Vadiwa vateereri, zvekare ndoda kungotenda kune vose vakauya vakapa rubatsiro kune mwanasikana uya aiti ane 7 months pregnant but akatizwa nemurume. I want to thank each and every one of you vakauya kuinbox kwangu. Tinotenda ngazvirambe zvakadaro. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.